Muri yeZimbabwe, a couple of days ago makanzwa imimi nezvejet, a private jet riri kupinda richibuda muZimbabwe 3 to 5 times a week. And the guys who will tell you this story, they will tell you kuti rofungirwa kuti riri kubuda negoridhe, but riri kubuda negoridhe zvisingazikamwi nana Fidelity, zvisingazikamwi nana chii. This same jet pakabuda nyaya yekuti Mnangagwa sneaked out of the country ndobva aenda kuBelarus. Izvo zvakazokonfirmiwa naye Mnangagwa pachake when he came back, pakaita interview paakazoclaima kuti mambo unoudza ani kana achibuda, mambo unongoita zvaanoda. Muri babata, right? So that jet, as of right now, information iri kusvika patable pedu, iri kusvika panews desk, iri kutiudza kuti pane something chaitika on this jet riri muZimbabwe paranga rakapakwa overnight, zvokuti riri kunzi ramuka nhasi paranga rifanirwa kubuda, harina kugona kubuda because jet iri something happened. Pane vakabata engine yejet iri vakatamba nayo. So lucky racho ndiri kuti fault yacho yaonekwa riri pasi. Do you understand? Ranga richitadza mared lights muchichikuita but ranga rigona kusumuka rikaenda but vatoona kuti there is a fault in the engine etc. Right? So izvi zvichiitika, inzwai munzwi, batai manzwi, izvi zvichiitika izvi pabva pasvika at the same time police, ma-CID, I think investigative unit, police investigative unit vachisvika paya zvaitika according to information yatinayo, this is Robert Gabriel Mugabe International Airport, ndo paragara ranga richingopaka richiuya rine section kwaro kwarinosvika richinomhara richinopaka, handi maiziva. So zvichiitika izvi pasvika polisi yaiya ndobva yatanga kurequesta kupinda mukati, ichirequesta ita sei, ndobva vabvumidziwa. Handi mapaona bozi vari kunzi vasvika around kuma10 polisi apa jet ranga rifangwa rasimuka kuma8 but pavaona fault ndobva varega kudi kusimuka. So polisi ichisvika ichiinvestigata ichitarisa paya vari kunzi polisi yemuZimbabwe haina zvayawana zviri suspicious. So nyaya ichizokonektwa manje, zviri kufungirwa kuti in the first place vakatamba neengine yejet iri is actually Team Chiwenga. It's vari kufunga kuti ndo zvakaitika kuti Team Chiwenga rakanotamba nejet iri because riri kuda kuprova something, vari kuda kubata gold in transit. Do you understand? So ndivo also vari kufungirwa kuti they also informed the police kuti go check pakati. And mubabata, because remember, politics is a dead game, and politics is very funny because in politics you can be powerful today and you can lose that same power tomorrow. And do you know how that happens? Politics is dependent on people. If people ever turn against you, sure, unenge uri mudenga, uri shumba, uri untouchable, usingabatiki, but chiri kuita kuti usabatika sezvozvo, it's just a certain people who are supporting you. And those people are supporting you until it no longer benefits them to support you. Which means, kana Chiwenga, zveshua zvichinzi ndiye ari kuplay this political game rekuti ari kuda kubata goridhe riri kubudiswa naMnangagwa etc, and then ozviita publica, he's playing a smart political game. Because the moment evidence painova pachena kuti ufumi hwenyika huri kubiwa and pabahwa jet rine mazigoridhe akawanda asingambobveriro, zvobuda mumanewspaper, zvotogwa nevatori nyau etc. And then at the end of the day, that jet is connected to like business associate waMnangagwa like Chivayo or Scott Sakupanya etc. It becomes clear kuti Mnangagwa ari kuba gold, even to the people who are close to Mnangagwa. And vanenge vakona kuti you know what, rega timutsvaire munhu because it no longer benefits us. Tikaramba tiri associated nemunhu nesuwo tonzi tiri corrupt, and when everybody sees that, tobviswa tese. Right? So at the same time, tabva tazodzwa rimwe side from my analyst achitaura kuti at the same time when you think about it, kuti jet ranga richinzi ranga ifanira kubuda kuma8 and then at the end of the day mapurisa azosvika kuma10, zvichireva kuti even kwa kuchinzi mamune goridhe kana kuti mamune some precious metals, some minerals or some whatever looted stuff, vanga vatobudisa, vanga vatowana mukana wokubudisa from 8 to 10 musina kusvika polisi iri kunzi nemaanalyst aya manonoka too much, matamba nemukana. Do you understand? So first of all, tisatenda mberi, iwewo muri yeZimbabwe, what do you think about this? What do you think about that? Do you think zveshua vakomana vatamba nemukana? Do you think
goridhe ranga ririmo rikatobudiswa kana kuti mamusitorinawo chinhu, because as the explanation given by the jet owners etc, it says it been doing these routines because pane vip clients airi kuuyisa muzimbabwe, airi kutora ichiendesa kudubai etc, thats its route. So this vip, of course, vanenge vachiti it's not you can't just give a name remunhu, it's confidential, it's our customer client confidentiality, unless if there's a real issued statement, maybe warranty from the courts kuti they must produce the names of the clients, but apa hapana, ingori polisi ringoita zvari kuita, ende polisi muona unongomiswa saizvozvo mutemo. So stay tuned panapa mure Zimbabwe. Thank you for watching. Peace.